Akagara panze. Chicho. Ngati andomuona zvangu. Sandabvunza kuti watoti. Wafarwa na. Tora Mike Mtutuzi. Asi mukuita madhiri. Ndapa mndeni. Kwawakuenda kupi? Kumashure. Aiwa, aiwa, hanzi ka ukoma ka kuno kudzoka ka. Borinji ari kukutsvaga ka. Hanzi ningi ari kuda chirata here chikuda chirata. Hanzi mwacho haina kutsva. Hanzi mwacho yakatsva chirata. Uyo Borinji uyu. Iwe chiaini chemari wedzere icho chacho 5000 chirimo. Bolinja! Unondisire simi rangu unondidaro mfana. Unondisire. Bala diva. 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 Yauna bala. Oh iwe. Aiwa enda iwewe kana unotuma pana vasewa. Vana mafreeze. Vanoenda kuquantum, enda kwa enda kwa Memderi. Vanoenda kuquantum, ana basa aiwa enda unotenga. Unotuma pana quantum ke. Dzungu rakawanda. Siyana unotenga. Endeyo. Warona dzungu racho riripo rakawandisa marona. It's too much. Wedzere. Wedzakati ndifokubandaka tichiida pepe ukati handisi kuona kuti iri kupi. Ndakaibhadhara kuna America. Akasingaziye zvakashafa. Tane three garden. African garden apa rakareba. Sha vanhu havachatomboziva garden fork unoziva. Havana hakusisina ka zvese zvezvi zvataimboita kudhara. Akutaura ako azasiyana. Icho ndechekumusoro icho. Hai icho hachisi chako. Handakuba ndakapiwa naHamek kuti ndisenzese. Ndobva ndaishaya pandaitenga. Hauna kutenga ndeyekumusoro. Asi Hamek. Manje Hamek achaiona nyaya yacho. Haizombori yaHamek. Yakadipa. Apolisi tangu yatarikavha zvenyu zvotichataurira tisu polisi vacho tarikavha Nepagedzi. Ndimi vane tarikavha asina nomunokera onosakamisata mudheni kakamubvarira chake chigedzi kanda ngetani pamusoro auto mubvarira. Ha pagedhi ari kusipaka. Pagedhi. Makariona? Unoziva mabhulangu chero mahalula edu kumutaura kuti svika pagedhi wanoka pagedhi anokena manyatsotyora ka aumbofunga chikori kuti abva second munhu ari straight achagetsa inaisika apa wakagona ndipokubataakagona mahalula emasaladgara tamba sinuka uri muno zvabuda bhuti zvazvo Machi? zvinyatsojungangopinda zvimahalula Zvimahalula chii mai? Chii mahalula? Aiwa chukazi. Chukazi haiketwi haiketwi. Hauzi baby. Chukazi. Chenge chenge. Ndoti chenge. Yakunaka. Chenge. Saka mahalula anenge aita sei mai? Chakabhendesa zibhuti rakabuda chirosimuka wese unozoti akangoita satonga akunonga Akunonga. Mr. Adhiki badakirwa kadhiki. Wakutitangisa mukanda bridge ari kupisa sisi kori kuvhunduke avane majambi anongovhunduka pese foni chero wakadhibha foni inongonzwa kuti yarira yavhibrate briggs ausiwane 10 years une foni but uringovhunduka nanhasi kavibrate Kompeso wako uya wandakapa foni asati afona nanhasi. Anenge anonyara amene mazheta anoita andi anototaura chokwadi tangomutsiudze. Mutsiudze. Vanenge vachishiya zvekupulata varipulaza neuchibhoo kuti uda kutaura naJunet. Plus ane shagi rako futi ka, ane mari yako. Fana mbopurata tichinzwa kuti zvo zvakamira sei. Chero zvangokutinya tinehobha notitaurira kuti a kuno kuritobowa zvakaoma, hakuna graft, hakuna chii. E kana kuno kuti atolesa, but still lokiyakiya uchiro achikasoa. Haisi mhande kana solas hatina, toumwa tichikiyakiya dangotori mwari nani wambokanda wamboona tamunyasobanda bhodhoro tozokutumira vhidhiyo inonaka chaicho ine masasi. Ine masasa. Epagasi not epafuneral. Ya, kufanira kutumira mari yako chato chikwereti bozi ndiye akataura ega. Akapromisa ngoro varia takatoka jeka kakapera ngozifunga nhasi iThursday. Zvinhu zviri kutoitika mubari, vanhu vakagara apa, munhu anotomirira Friday kuti azoenda kupreja adaisatechingokiya. Mukiya. Saka ungozongobhalansisa kuti zvinhu zvako zvingoita Chatopendwa bhureki chinotopinda. unoenderana nemumwe yako. Akaba futi kupa kwa Chimboenda paRecovery Property mabla kumboona kuti pari parecovery. Marecovery chiche pamba pako. Icho chitrori.